Anyway, toda kutenda Mwari. Sangano la Mwari ndokwasai mose muzita raJesu. Amen. Ndokwasai zvakare muzita raJesu. Amen. Tinoda kutenda. Ndanzwa kuti nhasi izuva repersonal ministries. Saka ndauya kuti timbokurukura zvishoma, handiti? Amen. Yes, ndambonzwa vatauri vaviri wabva kumashure kwangu vachiti tina guest. Handisi guest ndizvo kani. Tiri sangano rimwe chete, hanzvere Grasslands neCentral is one church, handiti? Ehe, saka ndiElder Kanyimba wauya hazi guest, hanzvere. Unokanzi guest bha racho rinenge raiswa ipapo ihombe. Ya, ipapo hatisati takukwana pakuita maguest, handiti? Okay, ndiElder wangokushanyirai kubva kuchechi yenyu yekumarondera Central. Last time pandakauya panapa, I remember it was communication day, ndizvo? Okay, I remember ndichitaura nemayouth ekwangu ndikati kanzira kanoenda kutoilet aka kanoda kuti kagadziriswe, ndizvoka? But ndaona kachiri kakada, saka ndichibvunza zvangu ndichitofamba ndichiendayo ndikati chii chakaitika apa? Ndikaona kuti aiwa, mayouth ndofunga zvaakaita after chataura kudaro. Vakati Mwari ka, in as much as Elder wataura zvekuti tigadzire nzira, handiti ka? Isu tinongonamata kwamuri kuti vanhu vedu pavanenge vachifamba apa vasarumwe nezvinyavada kana kubatwa netsine. Mwari tiite zvakanaka. Ende ndoda kutenda Mwari, pandafamba kuenda nekudzoka hapana chinyavada chandiruma, hapanawo zvakare even tsine dzandibata. Minamato yenyu yakanzikwa, vana vaMwari, murambe muchinamata, handiti? Okay, toda kutenda. Personal ministries, kana takatarisana nepfungwa yepersonal ministries, ndizvoka? Kukokera vanhu kuna Kristu, ndizvo? Vanotaura vanoti department repersonal ministries ndiyo enga yechechi. Muripo here? Ndo mudzi wacho wechechi, ndizvoka? Ndo vanhu vanoona kuti sangano rakura here kana kuti raita diki, titese. Saka mukaona sangano richikura zvokuda kuti personal ministries iri kuita sei? Iri kushanda, titeseka? Yes. Saka muchaona kuti muzuva ranhasi ndoda kuti ndibate chimwe chinhu chakakosha kana tiri kupi? Kana tiri kupersonal ministries tichidzidza kubva kuna Jesu. Amen. Okay, saka musoro wenyaya yanhasi vangada vazhinji vanoda kuti pange paine musoro wenyaya, kuti nyaya yacho ive nemusoro, hanzvere? Ehe, because kana pasina musoro wenyaya mwanobva ona nyaya yacho sekunge isina musoro. Saka musoro wenyaya yanhasi uri kuti our Father. Uri kuti chi? Muchishona ndio kuti baba wani? Baba wedu, ndizvo? Yes, our Father, kana kuti chi? Baba wedu muchishona. Right, ndokumbira neBhayibheri amhanye pana Matthew chapter 6 pavhesi ya9 tibva tatotanga nyaya yedu tiri ipapo. Yes? Alright. Matthew chapter 6 pavhesi ya9. Verse 9, fambai. Yes, verse 9. Zvino imi nyengeterai kudai. Imi nyengeterai kudai. Baba wedu ari kudenga. Baba wedu ari kudenga. Mira yenyu ipapo. Ndo musoro wedu wenyaya yawo, ndizvoka? Imi nyengeterai kudini? Kudai, ndizvoka? Munyengetere muchiti kudii? Baba wedu wari kudenga. Halo? Pane zviri kuitika panapa kana makazvitarisawo nemanzwiro andiri kuzviita, ndizvoka? Jesu waigona kuti ita kuti baba wangu vari kupi? Vari kudenga, ndizvoka? But ari kuti akatarisa vane 12 pavari kubvunza kuti toita sei kana tichinamata, zvikanzi itai kuti baba wedu vari kupi? Vari kudenga. Pane pfungwa hombe iri kuda kubudiswa panapa. Mukatarisa imimi kare maIsraelites kana anga akatarisa Mwari, ndizvoka? Mwari anga ari baba weIsrael yose, titeseka? Yes. But in as much as anga ari baba weIsrael yose, anga asiri Mwari ari pedo. Wanga usingaiti zvokutamba nevatinoti vaMwari. Tiripo here? Pachinyakare kana tichitaura kuti vaMwari, ndizvoka? Chinhu changa chiri sacred zvakadaro zvekuti iwewe wanga usingaseberi pedo nani nacho. Muripo here? Yes. Saka muchaona kuti maIsraelites in as much as vaiziva kuti Mwari ndiMwari wemaIsraelites ese, vanga vasina that personal relationship naMwari wani? naMwari wacho, because zvaita sekuti Mwari unotyisa.
Mwari unofanira kutaura naye ari kure, titezeka. Mwari haafaniri kunge ari pai padhuze, titeze. Saka ndo zvaiitika nemaIsraelites kana vachitaura zvani zvaMwari. Okay, saka now mukatarisa imimi Jesu paari kuti itai kuti baba wedu ari kuunza Mwari padhuze. Muripo here? Ari kuunza Mwari pachii? Ari kuunza Mwari padhuze. Now ndoda kuti timhanye pana Malachi chapter 2 pavhesi ya 10. Ari kuunza Mwari padhuze kuti Mwari ave relational, Mwari ave munhu watokwanisa kutaurana naye tiri padhuze nepadhuze, kuti ugone kugara pasi naMwari, asave Mwari anoita sei? Mwari anotyisa. Saka Jesu paari kuintrodusa nyaya iyi ari kuti itai kuti chii? Our Father, kuti baba wedu vari kudenga. Saka muchaona kuti pfungwa iri kubudiswa naJesu ndeye kuti Mwari ave pedo nani? Nesu. Handitoni werengai Malachi chapter 2 pavhesi ya 10. Iri kuti chii? Vhesi ya 10. Yes. Ko isu hatina baba vamwe here? Haazi Mwari mumwe. Eta bono. Tangidzai kuverenga vhesi. Ko isu tose hatina baba vamwe here? Again. Ko isu tose hatina baba vamwe here? Good. Haazi Mwari mumwe wakatisika here? Okay. Tinogonyengerana neiko mumwe nemumwe hama yake tichimhura sungano yamadzibaba edu? Manzwa zviri kubvunzwa napanapa. Zvikanzi isusu hatina baba vamwe here? Halo? Ehe, aiwa ndozvinzwisisa. Eta bonongo tiriwe kumwe chete, tiriwe kumaNicaland, handitika? Ehe, vana zvine kamwe. Ehe, vamwe. Hatina baba vamwe here? Okay. Hatina baba vamwe here? Ndizvoka? Zviri kunzi ko baba wedu haazi one here? Haazi mumwe chete? Muripo here? Saka tinoonana sei sevanhu vekure nakure kana baba wedu ari chii? Ari mumwe chete. Muripo here? Saka ukaverenga church manual manje inobva yakuudza kuti chinhu chinoenga discipleship kana kudeedza vanhu kuimba yaMwari ilove. Muripo here? Ichi saka kuseri kwekuya kwatinoti hanzi endai naizvozvo munoparidzira marudzi ose, haugoni kuenda elder kana pasina chii? Rudo runokutungamirira kuti uende kunoparidzira vanhu. Muri pana pfungwa icho? Saka Jesu ane pfungwa yaari kubudisa panapa, ari kuti kana muchinamata itai kuti baba wedu. Saka manje zvazviri kuita manje ndezvekuti pane vanhu 12 vakagara vari kunzi itai baba wedu. Saka manje pau12 hwavo pane muchinda unonzi Peter ari very talkative, titeseka. Panawo Judas uye unoda mari stereko yayo, ndizvoka? Saka vakagara vakatarisana vari kuti saka Jesu kana kuti itai baba wedu ari kuti mudhara wangu newaJudhasi ndevamwe chete. Tinodeedzwa kunzi vana vababa vamwe chete nemuchinda uyu. Muripo here vana vaMwari? Umwe akatarisa ari kuti aiwa ina handina mukoma unotaurisa saPeter ini. Muripo? Saka Jesu manje pane pfungwa yaarida kuunza pavanhu vanozviti tonamatani Mwari, uyezve ane pfungwa yaarida kuunza yekuti chii chinoita kuti vanhu vaMwari even vari kunze wazare muimba yani? Muimba yake. Muripo here? Hatitesere vana vaMwari? Ngatifambei tese. Saka muchaona kuti panapa haisimbori poemu inoitwa nevamwe. Makambona kuti vamwe kana tichinamata vanhu vanorongedza munamato so, kurongedza namanzwi akaurungana so, kuita poemu so yemunamato. Jesu apa haasi kuita poemu apa, ari kutaura zvinhu zviri serious. Haizi poemu yekuti itai baba wedu. Muripo here? Haizi poemu iyi yekuti vanhu kana vachinamata vanotanga varongedza manzwi, kwai baba waAbhurahama, baba wanhingi, baba munhu achirongedza so asati ataura nyaya yake. Zvokuti ukamutarisa so Mwari wacho so unoziva kuti this is a very decorative God. Akarongedzwa Mwari uyu, titesere. But hasiso zviri kutaurwa naJesu panapa. Mambonzwa Jesu achidaro? Jesu ari kungoti itai baba wedu, ndizvoka? Vari kudenga. Wotanga kutaura nyaya yani? Nyaya yako. Titesere. Saka iyi haizi chii? Haizi poem. Yes, manyai pana mabasa avapostori kana kuti Acts chapter 17 pavhesi 28. Saka Jesu ari kuti redefine how humans should relate. Halo? Kuti tinofanira kuonana sei kutangira musangano tichibuda kunze. Unoona sei waugere naye? Chimbotarisa ari paside naye newe ubva wati wewe baba wedu.
mudhara wedu, our father. Pana ari kuona picha ndiri kuona here. Iwo ungaita baba umwe chete nemunhu wakagara padhuze nayewo. Zvobuda. Pane pfungwa iri kutaurwa naJesu mani, ndoda kuti muione neni, because ndikangoiona tikangosvika pairi chete pfungwa iyi inda kutogara pasi. Masvika here pamabasa apostle chapter 17 verse 28 iri kuti kudii? Verse 28. Yes. Nokuti maari tino upenyu. Nokuti maari tino upenyu. Yes. Tinofamba tiripo sezvavakareva vamwe vanyori venziro vokwedu vachiti. Yes. Nokuti tiri rudzi rwakewo. Nekuti tiri rudzi rwani? Rwakewo. Ndizvoka. Rwakani? Rwake Mwari. Titeseka. Saka kana takatarisana takadai so, tiri rudzi rwani? Tiri rudzi rwani? Ukama hunonetsa wakomana. Kana uchida kunyatsa kuti ukama chaiwo hunonetsa, enda parufu. Parufu unonyatsa kuti vanhu vawirirani. Vari nechekuku vachitaura kuti ndiye vakauraya. Vari nechekuku vari kuvhunza pfuma yavo. Kwai chirorai. Chati nei wanga vasingabvunza ari mupenyu. Komana. Vanhu vawirirani wakomana. But panapa zviri kunzi nekuti tiri rudzi rumwe chete. Okay. First ngande pana John chapter 1 verse 12 to 13. Saka muchaona kuti tiri pana John chapter 1. John ari kusanangura ndizvoka. Pakutanga kwaiwe neshoko ndizvoka. Shoko ranga riri Mwari, shoko ranga riri kunani? Kuna Mwari ndizvoka. Shoko rikazowa pakati pedu. But pane pfungwa yandinoda inobudiswa naJohn paverse 12 na verse 13. Anoti kudii? Asi vose vakamugamuchira. Vose vakamugamuchira. Yes. Wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Kuti vave vana vani? vaMwari. Yes. Ivavo vanotenda kuzita rake. Ivavo vanotenda kuzita rake. Yes. Avo vasina kuberekwa neropa kana nokuda kwenyama. Avo vasina kuberekwa neropa kana nekuda kwenyama. Yes. Kana nokuda kwomurume asina Mwari. Kwai avo vose vakamugamuchira. Muripo here? Vakavapa simba rokunzi vanzi vanakomana nevanasikana vani? vaMwari. Vasina kuzvarwa neropa. Muripo here? What it means is zvekuti ini ndiri wekwagwenu kwenu, ini ndiri wekwakanyemba ndizvoka. Zvakunalifaiwa kana tichinge tadenwa tese nani? naBaba. Muripo here? Hello? It's being nullified. Patiri kusangana pano tose taakuti baba wedu ari kupi? Vari kudenga. Titese. Saka muchaona kuti Jesu pfungwa yaari kupusha panapa yakakosha pamunamato wani? Pamunamato wake. Pamunamato waKristu, pamunamato waKristu. Now, pane chinhu chakakosha chiri kubuda. Baba wedu afananidzwa. Ndizvoka? Kunzi baba wedu ndemumwe chete. Point number 1. Hakuna munhu anochuza masiblings ake. Hello? Haugoni uchuza kuti dai ndazvagwa naningi mumba. Oda kwenu. Vana wababa wenyu ndivavo. Hamuna kubvira makavachuza kuti vave ivavo. Munotongovada vakadaro by the virtue yekuti vana vababa vanu wenyu. Muripo here? Hello? Saka point number 1 ndiye kudai so. Mwari ari kuti ndiri kudana vanhu vangu from different races, from different tribes. Muripo here? From all corners of the earth. Hello? Ndiri kudana vanhu vari in the darkest areas kuti vauye. Saka kana iwe uchinamata ita kuti baba wedu ndizvoka. Paunoti baba wedu unotanga kuona sisi ari kwaTutani iri hanzvadzi yako. That's a defining moment. Unotanga kuona munhu ari kuenda kubhawa ndizvoka ari mukoma wani? Wako. Muripo? Because we don't get to choose our siblings. Muripo? Saka haugoni kuti uyu ndiye akafanira kuuya kuimba yaBaba, uyu ndiye akafanira kuponeswa. Because vhesi iri kuti itai kuti baba wani? Wedu. Iwewe nani? Neuyo ari kuenda kubhawa. Saka paunoona ari kuenda kubhawa kuti uyu mwana wababa wangu.
From that moment, paunoti uyu mwana wababa wangu, you start to love him. When you start to love him, you start to tell him about his father. Pana ari kunzwa apa. Pana ari kunzwisisa here nyaya iyi. Amen. Iyoyo ndiyatoti personal ministries iyoyo. Personal ministries hakusi kuenda kuwitnessing. Aiwa kani. Hakusi kuenda kuwitnessing. Because the problem yedu ndeyekuti tinoenda kuwitnessing, tichino-witnessira vanhu vatisingadi. Ndosaka tichienda ikoko takaumba mavhesi, uchinzwa munhu achinoti ukabva pane riri unoenda pane riri. Mangwana ndine munhu anoshandisa kumuhwisisa, saka ndandiri kumbira kuzwa kuti ndikabva pane riri anokonekta sei. Chiri kudiwa ipapo, muripo here vana vaMwari? Amen. Teererai, chiri kudiwa ipapo naJesu kuti munhu agone kuuya kuimba yani, kuimba yaMwari is love. Saka unohwa pane pfungwa inotaurwa namufundisi wayo kuSouth Africa, makainzwawo kana ndini ndega ndakainzwa. Hanzi a certain lady ari kubva kuchipfambi, ndizvoka? Yes, ari kubva kuchipfambi. Saka anopfuura padhuze nepachechi, anonzwa pachechi pachiimbwa Amazing Grace. Amen. Amazing Grace, munoiziva nditi? How sweet is the what? The sound. Saka hanzi paanonzwa Amazing Grace anoti no, this Amazing Grace ndoidawe. Muripo here? I don't have time to go home. Rather regai nditopinda, ndizvoka, ndinzwewo zveAmazing Grace iri kutaurwa apa. Saka anopinda, so akadini, akapfeka dzekwani, dzekwake. Ipapo swiftly madhikoni nemadhikonesi anga atosimuka. Hanzi mai vamwe wadhoka wakasvika akaza, tine zvokutorwa varume pano. Hautenderwi kupinda muchechi wakadai. Muripo here? Hautenderwi kupinda muchechi wakadini? Apa anzwa Amazing Grace, muripo here? Akati kuna Kristu ndoenda ndakadini, ndakadaro. Hauhwisisi iwe kunotorwa vanhu naKristu. Muripo? Unoziva kunobva vanhu naMwari, so kunohisa kuti iwewe ungomubudisa munhu muchechi namahwi mashoma-shoma, kana kumubloka kupinda muchechi nekuda kwamanzwi mashoma-shoma. Unoziva ndairwadzirwa so during the week, pane nyaya yanga irinetsa pasocial media and I understand kuti most of you makaiona, ndizvoka? Yes. Pane mapathfinder akaenda kukembori varimo, munomavamo? Ndomuza mukati varimo here? Havamo here? Varimo here vakaenda kukembori? Hamuna, ndizvi? Okay, kembori there's this group rakaimba, ndizvoka? And rakaimba Talky Vibes papulpit, ndizvoka? Kutoimba telengri, ndizvoka? Vachidini? Vachiimba. You know, vakazopa zvavo apology, handiti? But chinondirwadza ichi, do you know kuti paparenting the most difficult stage, ndizvoka, yeparenting is teenage. Why? Because teenage is full of experiments, ndizvoka? Mwana ari kuchinja kubva muchildhood kuenda kuadulthood. Saka pane zvakawanda zviri kuitika pabhodhi yake, ndizvoka? Zvekuti he or she feels to experiment. Muripo? Then tikuti this is the most difficult stage yemubereki paparenting, because anozama kuudza mwana, ndizvoka, against change yemwana. Muripo here? Kuti mwana arambe achiziva zvakanaka even though ari kuchinja. Saka it's a very difficult stage. Then as a leader, ndizvoka, wosiya wana vachijamba talk in church, then you come to the same very parents and offer an apology. Is that godly? Never. Muripo here? Never. Izvozvo zvoka zvinhu zvakaipa fani. Saka tiri kuti isusuka, haungati iwewe munhu aunzwa naMwari kuchechi, muripo, iwe womubudisa just to save your personal feelings. Hello? Munhu ari kudiwa naMwari
halo, ari kubhawa uko iwe womuvharira salvation uri kuno because of your reckless mouth. That's very wrong. Pane imwe nyaya zvakare inotaurwa namufundisi Rusukira ndinoifarira, hanzi naye a certain man aidya vanhu. Halo, aidya chi? Aidya vanhu, saka anozobhabhatidzwa. Muripo here Elder Gwini kwedu? Anozodini? Anozobhabhatidzwa. Saka Elder Bonongo, hanzi palanji muchinda unobudisa lanji yake yakazara nenyama, ndizvoka? Kuti adini asewe, but chechi yanga yakazara namasawadha mavegetarian, ndizvoka? Zvikaina madhara akomana mukore uno vanhu vachiri kudya nyama, varida kuenda kudenga. Chiri kudya nyama mukore uno, chida kuenda kudenga iwewe. So hanzi vagere pakudya vatidyei. It so happened kuti anomwe muchinda unozwa akomana makamuwere munhu waidya vanhu wakadini wakabhabhatidzwa. Ndinotori naro newspaper racho vari kutoverenga muchinda waya waisewa nyama yake akati tarirai munhu ari paberi motarireni, vanoti voti wona ndiye. Muri kuona kwabva munhu kubva kunodya nyama yemunhu kunodya chicken, iwo womutaura kuti aende kudenga. Personal ministries kuda vanhu ini. Muripo here vana vaMwari? Kuda sei? Kuda vanhu. Kana uchinge wada vanhu waparidza vhangeri yose, kana uchizomutaurira zveMwari weSabata, anoda Mwari weSabata nemhaka yekuti wadini? Wamuda. Muripo here? Yes, saka ndozviri kutaurwa panapa kuti naJesu paari kuti itai kuti our Father ari kubvisa masocial classes. Halo, ari kubvisa maraces, ari kubvisa matribes, ari kubvisa even mapast mistakes. Muripo here vana vaMwari? Ndosaka vhesi mana John chapter 3:16 ichiti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi, ndizvoka? Iwewe ndiwe unosara ukabatira nyaya yekuti wakamitiswa. Kuimbira ke zvakanaka, but ndinoziva kuti mwana wake kutanga ndewekumitiswa. Vanhu vaMwari vanotaura kudaro. But Jesu akatarisa ari kuti uyu munhu uyu, ndizvoka? Mwana wababa vangu ari kupi? Ari kudenga. Muripo here? So despite the past mistakes, Jesu ari kuzama kutaura kuti munhu wose wakafanira kuponeswa. Let that sink. Ngazvipinde musoro medu izvozvo. Now ndoda kuti timhanye next point. Tatisusu point number 1, you didn't choose your siblings, ndizvoka? Iwe haugoni kuchuza masiblings ani ako. Saka ndizvozvo zvinodaro zvekuti even mumba menyu munotozviziva kuti kune one mwana wamunoti wakomana mudhara, munototi awa kana vari vana mudhara namhomzi, ndizvoka? Vakamudina, vakamutadza, ndizvo? But still munobatanirwa nechi? Neropa. Origin yenyu inodini? Inokubatanidzai. Ticheseka? Unoti kutadza zvake, asi mwana wamai wangu ndo zviri kutsvakwa naJesu paari kuti itai kuti baba wani? Baba wedu. Ari kuzviitirei? Ari kuti kana wakatarisa mutadzi waunoisa pachikero iwewe woti uyu ndiye mutadzi wokupedzisira, iyeye mwana wababa wani? Wako. Muripo here? Okay. Ndoda kuti timhanye pamberi. Point number 2. Kana tichiti uyu mwana wababa wako, oneness does not mean being the same. Halo? Ndosaka muchinoti kumba kwenyu mimi munotori nevamwe vanoenda Zion, iwe uri musawadha, ndizvoka? Asi still mwana wababa wani? Saka tiri kuti isusu oneness does not mean being the same. Ticheseka? But chakakosha ipapo ndechekuziva kuti iye newe muri chii? You are one. Muripo here vana vaMwari? Ndiri kunge ndiri kufamba ndega panapa. Now tichese? Alright. Hazvirevo kuti mafungira anoita ndo mafungira unoita iwewe. Doesn't necessarily mean kuti the behavior yainayo ndo behavior yauinayo iwe. Ticheseka? Hazvirevo kudaro. But tiri kuti even though siblings are different in personality and everything, ndizvoka? But what remain constant is shared alignment and shared worth.
Hello? You share the same blood, you share the same father, ndizvoka? And you share the same worth. Ndo pandiri kuda. Underline that word. You share the same worthiness. Ndizvoka? Hello? Saka muchaona kuti panogoyiwa nhaka yamudhara eudhabonongo. Even nechimufana chiya chamunoti chachitereri chimufana chakaitwa spoon feeding pakukura kwacho chinopiwawo. Because you share the same worth. Muripo? Nemwana waya wakamitiswa hanzvadzi yako ya kana munun'una wako wokumitiswa matwinzi matatu iye uya ndizvoka naiye pamunenge makatogara panhamo yamudhara wenyu panonzi vana uyai mugara apa aripo iye uripi uripo ndizvoka because you are one. Muripo here vana vamwari. Saka zviri kunzi kana tauya kuchechi najesu manje paari kuti itai kuti our father ndizvoka ari kuti iwewe nomutadzi ndo nyaya yainetsana najesu navafarisi vachiti ko unogarirei pasi achidya pamwe chete navatadzi, but jesu ari kuti akatarira mutadzi ari kuti uyu mwana wanu wababa wangu and he is worthy to be saved. Iwe ndiwe ani unosanangura vana wababa wani wababa mumwe chete? Unosanangurireko vana wababa mumwe chete? Saka in as much as we are different, iye achimukira kuenda kubhawa anditika, of course you are sharing the same worth. Even iye ari kumukira kuenda kupi? Kubhawa. Unoziva ndinogara ndichitaura ndichiti vamwe vanhu vachasamisika nevanhu vavachawana vari kudenga. Unoziva panapa vanhu they are very quick to judge ka? Very quick so to judge. Ninga aite kudenga. Pauchaona vamugabe vari kudenga uchashamisika iwe. Iwe ndonofane chigumbu chamudhara kakatitambudza kaya ndizvoka? Iko kakazoponeswa zvako naMwari. Pakupedzisira tosvika uchiti unotosvika kakudenga nanaponongwe vari kupindawo ngariko iwe wakajaji. Zviri kungozamwa kutaurwa naMwari panapa ndezvekuti don't rule anyone out panyaya yesalvation. When you are approaching everyone, despite kuti anobehave sei, anoita nezvei, akaita sei, mwana wababa wedu ari kudenga. That love should be the driving factor yekuenda kwaari kumunyengerera kuti adzoke kumba kwani? Kwababa wake. Muripo here? Yes. Nyaya iri kundityisa mani. Inzwai panapa. There's a sense of belonging. Kana tikataura zvababa wani? Zvababa wedu ticheseka? Yes. Saka panapa baba wedu ari kutaura to the he speaks to a human need ndizvoka, the need to belong. Every person you meet ndizvoka wants dignity, wants to be seen, wants to matter ndizvoka. Saka when you say our father, you are quietly declaring, is why you are quietly declaring you are not an outsider to God, therefore you are not an outsider to me. Halo? Kana iwewe usiri an outsider kuna Mwari, by the fact yekuti inini baba iye wausiri outsider kwari ndi baba wani wofuti wangu, therefore iwewe you are not an outsider to me. Ndogara nchibvunza mubvunzo unovhundutsa wazhinji because zvakamboitika kwandiri. One day ndiri mubhazi rekuchikoro ndizvoka, ndiri mubhazi rekuchikoro, a certain guy came ndizvoka akagara pedo neni, but the guy was a lady. Very difficult to tsanangureta nditi zvinonetsa kutsanangura nje. Anga ari mukomana asi mukomana uyu anga ari musikana. Mawaziwa vanhu ivavo. Saka anosvika bvanyazoti zete pasaidi pangu, ari rwendo rwakareba irwo. Totarisa kwaari ndomuti mhowe, ndakaramba ndakatarisa kunze kusvika ndasvika kwandaita sei, kwandaienda. Mwana wababa wangu here.
pane varamba zvanza ndaramo hatisisiri pasame page. Mwana wababa wangu ero mukomana akasunga akaisa mhete wakaisa wivi. Mwana wababa wako iwewe ndozvekutaurwa naJesu panapa. Akapinda padhoo iri munomuita sei? Hello church. Andika? Yes, ari mukomana osvika unoti zete paside name apa elder boy. We welcome you. You welcome you. Murume anenge mukadzi. Tichimutesera. Saka Jesu zvaari kutaura manje ndezvekuti iyeye ndizvoka? Iyeye akaita seiyeye ndizvoka? Iyeye he is not an outsider to you. Mwana wababa wako ari kuda correction. Muripo? Saka ukamuona manje ari mwana wababa wako, ukamuona ari mwana wababa wako, the approach yauchaita kwaari ndizvoka? Haiziye kumurasa but ndeyekumuunza kumba kwani? Kwababa. Hapana aripo here. Amen. Kana tadaro tazadzisa chinamato chose, tazadzisa witnessing yose. Tere munzwe. One day naidriver ndichienda kuchechi, saka kwakuri kuHarare ndizvoka? Saka kwandaienda kuchechi kwanga kuri kure, saka ndakati ndichidaisonva ndaona shura. Shura munoriziva nje? Ehe, ndakabva ndaona shura, ndakaona vanhu vakadini vakaona, ndobva ndamira, vanhu ndobva vapinda, ndobva vazadza chimota. Taenda vanhu vanga vachienda kutown. Takusvika mutown, tichisvika mutown vakomana vabudisa madhora avo, vabudisa. Ndikati guys, nhasi hatisi kubhadhira zvanzi. Mati unoziva kuti mazuva ano even mota yamukoma wako hauendi mahara kumusha, munoziva zvekukwidza mahara zvakava zvekare zvezvekuti atokuziva kamudharayo totoenda kwamutare mahara tichaura nyaya zvazviri zvekare. Mazuva ano tinonzi bamini kana munoenda kumusha fiyo yakamira yakadai. Ehe, kana usina fiyo upinda mubhazi tosangana kupi kumberi, hakusina zvekukwidzana mahara. Saka vanhu vakavhunduka vakati wati, tikati aiwa nhasi makwira mahara ino, tikati nemhaka iyi, tikati nhasi yesabato racho. Tikati kupinda chechi ipi kwe, toda itsvaga kwe, iwe chechi ndeipi kwe. Chakaita kuti vanhu vanzwisise nyaya yesabato panguva iyi ndechamwari wesabato akavaitira rudo zvisingaitiki. Because dai ndakaona iri Friday vanga singapukunyuki, madhola ndaitomada ndizvoka? Ehe, but zuva racho iri manje ranga risingaiti kuti nini tidaro, because we share the same father and izuva rekusaita chii, rekusaita. Saka vanhu vakafarira mwari wesabata. Munoona whoever akazoita witnessing kwavari achitaura zvamwari wesabata zvakava nyore. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti mwari wesabata anokwidza vanhu motikari mahara. Muri kuona pfungwa iyi? Saka tiri kuti ndo approach iri kutsvagwa naMwari kana tichida kuti vanhu vake vauye kupi? Vauye kunoko. Saka iwe ukazikanwa neviolence kana muri kumba, munhu yehauye kuchechi, even panapa pakauya elder simbi sei kana pastor simbi sei wekuti uyu tomuziva uyu ndiyo zvewo kubhabhatidza vanhu 200 kumasvingo, as long as Seventh Day Adventist iri kuno kuGrasslands isingagoni kugarisana nevamwe vari munharaunda zvakanaka, hakuna kana one unobhabhatidzwa. Because hatina kuyanana kwatinako nemabrothers edu ari outside. Muripo? Kana taenda kunotengesa, halo, andi chechi kuno kuti kubasa shamwa, kandijairira unonyura ino. Wozoya mangwana uchida mutaurira zvababa, iwewe wamutaura kuti ukatijairira unonyura, unouya kuchechi kwacho. Saka personal ministries haisi kuwitnessing kuti vana vaMwari muno mamusiswa witnessing. Zviri nyore elder kuti munhu anouya kuzoparidza kunokuka kuine vanhu vanoda hama dzavo dzakarashika. Zviri nyore sokuti matichi ime munozviziva here kuti ndandisi kuziva matinopindwa papi chechi ndiyozve kuti mwana wangu washayiwa school fees ka yakabhadharira mwana wangu school fees. Muripo here? Ndiyozve kuti musuya patanga tawata nenzara ndiyozve wokutipa zvokudya ndizvoka? Kana zvirizvo uyu Mwari ndoda mutevera. Hamuna mavhesi akawanda amunganditaurira. Mwari ndomutevera because pataifanira kufa nenzara takawana zvokudya. Our Father
baba wani baba wedu. Kana muchinamata itai kuti baba wani baba wedu. Saka muchaona kuti paunonamata paunoti baba wedu hausi kuzvinamatira, uri kunamata nechidhakwa chiri munext room paimba yaunoloja chinoita noise nokuva mukadzi everyday. Mwana wababa wani yeye wako uri kungonamata uchiti Mwari nerimwe zuva mwanakomana wenyu uchadzoka. Anongori chete mwana, the prodigal son, mwana akarasika. Muripo here vana vaMwari? Yes. Saka muchaona kuti why division comes unnatural under this truth. Kuti zvinonetsa kuti tipesane kana tangonamata tichiti baba wani. Imi munotori nevanhu vasingamhoresani here muno? Muchechi muna vanhu vasingamhoresani? Amuna here kana kuti hamuzvizivi? Amuna. Mune vanhu vakatowengana here muno? Mune zvipoka here? Mune vamwe pamusoro navapasi here muno? Zvirimo muno? Unoziva, it will be very sad, elder, ukaona zvinhu zvakadaro muchechi yaMwari. Zvinongoratidzawo even nekwatinobva. Ndizvoka? Kuti unoda kuonekwa kunzi iwe ndiwe mwana anga achichengeta maiposa, vamwe wose hapana zvawaita, unoseparata so. Ndosaka chinonoka kakusvika panhamo kuti kuchema kuzowedzera iwe wakusvika ka, kuti vanhu vose vazive kuti iwe ndiwe waichengeta. Saka kana zvichidaro tiri kumba kuropa rimwe chete, what more kunoku madivisions anodini anowanika. But as long as uchinamata uchiti baba wedu, madivisions ose anoparadza. Nemhaka yekuti kana tiina baba umwe chete, ko unowengerei munhu wauchanogara naye kudenga? Unowengerei munhu wauchanogara naye kudenga? Uza ndakanyara so, ndaenda kuchikoro, handiti ndaenda kuchikoro, ndasvika kuya yanga iri imwe nyika. Saka ndasvika kuya ndapiwa rumu yokugara. Teererai munzo, ndapiwa rumu yekugara. Ndatoisa zvinhu zvangu chichichi ndiri munyowani kuya. Ndambobuda kana vamwe, ndadzoka ndasvika zvinhu zvangu zvose zvadini zvabviswa paya zvaiswa pamwe. Akakuona muchinda wacho uri kudaro munhu muZimbabweaniwo, but hatiziwani yedu. Takangotaurirana, but kwangu kusiri kutaurirana kukufarirana, ndizvo here? Kusvika ndatama zvangu murumu ipi iya. To my surprise, ndakati ndichiuya kunoko kumarondera ndakanosangana naye. Chifungai kuti uko dai takaudzana zvisiri izvo takusangana kupi? Kumarondera. Saka ndizvo ndiri kuti kana taudzana zvisiri izvo elder gwenu kwenu, tinonosangana sei kudenga kwatiri kuenda? As long as uine munhu wakawengana naye muchechi, hauna denga rauri kuenda rauchanosangana nemunhu iyeye. Muri kuenda kumatenga akadini? Usati taura zvokuti Jesu unouya iwe. Ari kuuya kuzotora ani? Iwe wakawengana neni? Iwe ndowega unoenda? Indosara? Indi ndega ndoenda iwe wosara? Saka ndichienda kudenga rimwe chete tichatarisana sei? Totarisana sei? Zvino kana takatadza kuregerana tose katine ukasha, tichapinda nepagedhi rani nderimwe chete kana tiri kupinda naro iri remukomana wehasha waya. Ndiani Ruben? Ndiani uya wokurakasha vanhu vose vaya wokuwata nadhina vaya? Saka ndio patiri kupinda napo tese, totarisana sei kana takawengana tiri pano? Saka Jesu ari kuti itai kuti baba wani baba wedu. Kana muchinamata itii baba wani baba wedu. Amen church? Amen. Yes. Saka muchaona kuti kana tichiti our father, hazvingokamfote kuti ndi baba awapedo nesu chete, but it also corrects. Muripo here? Saka inochinja kuzvikudza kwekuti I'm better than them, because wana wababa wani futi wewe wako, ndizvoka? Yes. Inobvisa isolation kuti haindozvimiririra ndiri one. Aiwa, baba wako ane wana wazhinji, hauzvimiririre uri chii?
uri one way or the other uchamuda mwana wa baba wani. Muripo here vana vaMwari. Noziva kune kakawanda so ndinonyadziswa nazvo. Amene pandakambozvionawo here zvazvinoita so. Unopfuura vanhu uchienda kwavari kuenda so unovapfuura so nemota boom. Nguva shoma shoma mota ita staki. Vanhu vaya the same very people vanozvika kuti mudhara hazvi inobuda apa iyi. Kuza inobuda zvayo but nechemwoyo unenge uchita kumana but kuwasiya kwandamboita kwekwe. Muripo here. Saka one way or the other vana wababa wako iwe unodini unovada. You don't stand alone. Amen. Muripo. Icho chidhakwa chaunokondema there is a day pauchachida iwe. Chakatodhakwa kudaro chitori mustate yekudhakwa iwe. Chichakubatsira nerimwe zuva. Saka Mwari wedu ari kutsvaga vanhu vanozivisa pfungwa iyi. Jesu pamunamato wake ari kuti hakuna munamato unosvika usati wahwisisa iwe kuti baba wako ndiye baba weuyu, baba wako ndiye baba wemuroyi uya, baba wako ndiye baba webhinya riya. Ndo zviri kuzama kuadhireswa nani? NaJesu. Saka superiority, exclusivity neseparation zvese zvinoita nini? Zvinobviswa. Inzwai. Every time we say our Father, we sign a spiritual agreement that no human being is outside the reach of God's fatherhood. Muripo here? And therefore, no human being should be outside the reach of our love. Muripo here wana waMwari. Yes. Saka now, not everyone lives like a true sibling. So this truth doesn't mean ignoring wrong, pretending everyone behaves like family. Saka zviri kunzi even though tiri vana vababa vamwe chete, ma siblings ndizvo behave zvakadini zvakafanana. In conclusion tiri kuti even though tisinga behave zvakafanana, our duty is to correct each other. Amen. Kana tichinge takorektana ndizvo tova chinhu chimwe chete ndizvo tozonofara tiri pamwe chete muimba yababa wani yababa wedu. Muripo here. Saka vangani nhasi vari kuti Mwari ndaisa zvitema pasikero to such an extent yekuti kune vamwe vanhu vandakarula out pakuponeswa kwani kwenyu, but ndinofara nemashoko enyu ekuti makati mimi itai kana muchinamata itai kuti our Father. Ndanzwisisa muzuva ranhasi kuti chinounza munhu kuchechi ndizvo haizi witnessing, kutanga nokuda hama dzangu dzisingadike. Kana ndadaro Mwari, kana ndadaro ndazadzikisa kutenda kwose, vakadaro simukai netsoka dzenyu tinamati. Mwari wedu atiite zvakanaka, Mwari atibetsere. Tichaita kuti tiimbirwe last song ndizvo then anonamata obva anamata. Vanhu vese kusimuka kwawaita kuti Mwari isusu ndizvo toda kutanzwisisa kubva nhasi kuenda mberi kuti hama dzedu dzatinoona even in whatever state we share the same father ndizvo same origin ndizvo. Saka tibatsirewo tipewo simba nemhaka yekuti vamwe behavior dzavo hadzidike. Anzvere vamwe behavior dzavo hadzidike, but tibetserewo Mwari tigone kuda vanhu ivavo kuti pakupedzisira vagone kuuya muimba yani, muimba yenyu. Muimbisi imbira hako last song yedu. Nzvimbo yakanaka uri kutondera kupinda Sabata. Sabata ranaka natisa moyo uri kutondera kupinda Sabata.
bata moyo wakatanda za Yesu kuziwa ni kuchaka njira yake dawana sabata ranakanya sabata ranakana kisa moyo muri kutolera kupinda sabata Yesu wakamira wakandidaidza kuti ndinomusarudza muiri sabata sabata ranaka sabata ranakisa moyo muri kutolera kupinda sabata Tinotinda inayoshokora tazamara vaonesa kutasumuka tikumbira simba refane mwoyo werudo nemunhu wese Mwari nekuti shoko renyu rataura tikati tiri vana vababa vamwe chete tava nerudo tinova tinozokohwewa kuisuku kwachose vaonesa Mwari akutenda fulani wavimesi tigawa tinozoka neuwandu hwedu. Amen. Mwari avakumbura kurengo kweshoko ravo. Amen.